chapters inyaya dzatingati i2. Yokutanga iri nhau yemasabhuku. Tinoti tinyatsonzwisisa kuti nhau yemasabhuku yakamira sei. Mamasvosva mumbori masabhuku mangani, muna chief ani, ndakuti muna ishe ani vari under chief ani. Uye zvekare chii chiri kunyatsokumboitika nenyaya yeusabhuku iyi, nekuti kune rimwe shoko rakasvika kunhepfenyuro nderekuti bhuku rinenge rakuenda kunodonha munhaurwa dzeusabhuku uyu. Saka tichangoti tinozopai mukana totsanangurwa muzhinji kuti chii chiri kuitika panhau yemasabhuku. Then inyaya yechipiri inyaya yezvipfuwo zviri kungonzi zviri kushayikwa munomu, mbudzi, mombe, matoki, meno nokuda maybe nhau yekubirwa, nhau hatisi kunyatsoziva. Ndosaka tati tinyatsosvika panzvimbo tinyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika mamasvosva mubhuku rekwaMadimbu. Panhoroondo yeusabhuku ndingangoti taure mandijo inosikana musazoise kutarisa kusaiti, nekuti ndinoda kutaura zvakadii zvakataurwa kubva kumazuva ekudhara kusvikira nanhasi. Ndozvatinoda kutaura tojekesera toonekwa kuti ndezvipi zvacho hazvina kuuya inanibowadzi ngatosvikawo ndichitoonawo vari pano aundizvo kuti zvakafamba sei neso. Asi nekunzwa manje nezvuro zvakandiunzimba zvakaiswa muWhatsApp here hamiri kuti zvakafamba sei kuti bhuku rino hana kugara zvakanaka. Uyewo ndave kudzokera mumashure, ndava kudzokera kuti pamavambo bhuku rineri ranga riri bhuku raana baba wedu, kuti togara sei, muchazoepi natakadi. Ndo bhuku ravakanga vakatora bhuku iri vaseenzera yavanoti mutaratu, vachiita zvengwenya, vachipwanya matombo. Ini rikatombotumidzwa zita muna 1944 gore randakaberekwa, ndikanzi Bridget, vachitoti tabva kunotswanya matombo kunoseenzera bhuku. Baba wekutanga wainzi waWilson wacho waiti ndikuda pfuti, zvikanzi kwete, nemunin'ina wacho ainzi takadi, hatidi bapfuti, ita mukoma kuti titore bhuku. Vachibva vatora bhuku ravo riri kunzi nhasi ndiro rinonzi bhuku Madimbu. Zvino nhasi vana baba avo vakaparara, vana baba avo vasati vaparara vaive nematango avo. Nhasi dangwe riri kutonga nhasi bhuku rino anonzi Augustine. Akatama gore raakatama handichariziva, asi aita 43 years atama kubva muno ari kwaChindambuno, ndokwaari kumaresettlement. Zvaari kumaresettlement mukomana bhuku akasiya apa kuna baba. Baba mukuru wakapa kuna baba mnini, waWilson wakapa kuna waGenishas wanoitwa watakadi. Zvikanzi ndakukupa bhuku ini ndakura. Watakadi watora bhuku wakati wona tangofanana kukura kwataita. Aiwa ini ndakuchipa mwana, ndobva rapuwa iye ari kumaresettlement. Ari kumaresettlement zvichifamba negwara racho. Rapuwa ari kumaresettlement akati ini ndakuenda, ndakukupa bhuku. Ndobva rapuwa mufi, akafa akatonga 26 years ari presiding officer, ainzi Chemoyo Madimbu. Akanga ari mukoma wandakateedzera ini. Uyu ndokubva afa
ane 3 years afa nanhasi ndichine burial order yake. Afa kudaro akaona kuti no inini zvamangwana hazvizivikanwa. Akatora bhuku iro akati bhuku iri ndakupa John baba mnini mwana wa baba mnini okoko. Right. Zvadaro wakataurirana naDembeti kufa kwamukoma kwa Cloud ndo kwakaneti kwakavhiringa bhuku. Kwakabva kwati kufa kwaakaita wakabva waenda uko ndati endai nemunhu kumochari ndokuchidaidza mukoma uya ari kumaresettlement nanhasi Sabhuku. Wadaro hameno zvawakagadzirana wari ikoko kana kuti wakaita sei wozouya kuno mutumbi wakuigwa ndobva ndanzi ndipe chikwangwani. Wane maSabhuku ayane zvikwangwana zvikandi iwe munengana kurumidza kundipa munengana ndipe chikwangwani chemunhu munhu asati aenda kunoigwa mochari kunenge kumakuwa. Tikati ko zvazvedaka here chiko chaitika mukoma zvikandi ndati ndipe chikwangwani pane wandiroda kupa. Tikati wakadhakwa here uri kuona munengana wako asati aenda kunoigwa chii chiri kumboitika zvikandi ndo zvandiri kukutaurira ndiri kuda chikwangwani icho. Ndobva ndatora chikwangwani ndakamanya mumba muya mutumbi wakaenda kumakuwa vanhu vatoita god view viewing. Ini ndiri kutsvaka chikwangwani icho ndobva ndatora chikwangwani ichi ndachiwana ndobva ndamupa ndati chikwangwani ichi. Vanhu vachibva kumakuwa takanzwa kuti uyai kuno vanhu here wanga wavashuma zvikandi uSabhuku ndapa John. Vanhu vakati wakadzi vamwe vakapururudza vamwe vadii. Ndikati zvino zvamaita izvi tanga tichiti tichazviita mangwana. Zvino ini zvandakuita manje vanhu vese ndavachiuya nevari kubva kumakuwa mukomana uyo anga asisasendi anga ari kugarira basa reUSabhuku. Ndakuchitotora mbasha dzibva dzagoyiwa yenhasi tibva taziva kuti pana hapana achatsikapo. Ndobva ndaita saizvozvo mbasha ndobva dzagoyiwa. Iye takamupa bhuruka ratakamupa uye mukoma wacho akarasa akati andipfeke marenge. Right, zvakadaro takachengeta upenyu hwedu hwatanga tiri sechinyamadimbu. Right, uyu mukoma wemumba muno akanga asiyanze ndiwe Sabhuku. maSabhuku matatu zvamunoona wakadai handiri maaona ari matatu. Kuna Sabhuku anoitwa togara sei ndiye akanga ari wemuno. Kuchiita Sabhuku Mutonga ndisekuru wari kwaMutonga naSabhuku Madimbu ndo mai vari papa nasi wari kurura. Right, zvadaro izvo uSabhuku uyu haunga wapuwani Godfrey iye baba wepanapa wemuno. Baba wepanapa kureva kuti mudzimai wavo ndeuyu. Right, afa Godfrey vamwe vakati pane yavanoti chain yavanobatana maoko so vachiitira mumaoko vachizobvisa zvavanobvisa semaSabhuku ari maSabhuku ega. Pachemoyo hazvina kuitwa izvozvo pamukoma wakafa ndikazvibvunza. Right, apa zvakaitwa apa asi vakazobvunza futi mashure zvikanzi uyu wataitira uyu haazi ninge ari registered haana kuregister hazi Sabhuku ari registered ari kuminda mirefu. Saka usatsamwe nazvo ndakubvunza kuti why imi munouya makashota muri 5-7 nemumwe Sabhuku. Zvikanzi aiwa uyu akanga asiri Sabhuku ari registered. Usatsamwe nazvo ungatotsamwe nezvachimwoyo. Ndikati ndiri kuona pamwe inini ndichazoitawo Sabhuku mangwana. Right, uyu afa awigwa. Right, hatichiendai panhau dzekutaura arikuda kusiyiwa mumusha. Ndiani arikuda kusiyiwa mumusha kunzi ndiye aSabhuku. uSabhuku munomu
Tanga takuti zeze. Masabhuku akafa nhasi mwafa futi. Nhasi woga sabhuku zvinotyisa. Akambozuzuma. Kusvikira iye sabhuku ari kumunda mirefu. Ndiye akataura kuti sabhuku ndakusiyira mai Augustine. Taura mukadzi wemufi. Ndopakachinzi kwete natezvara ndiri Ministry of Local Government. Ina handimbodi kuti mwana wangu mumupinze mubhuku. Ende ndikatonzwa kudaro vanhu kwaMadimbu iritori mhosva kwandiri. Hakuna mukadzi mutorwa anotonga mumusha mawarume pana warume waripo. Uyo aripo unongedzera imini naJohn. Zvikanzi asichandishamisa ndiri kutaura statement iri full yekuti handizokorere futi. Zvikanzi chandishamisa natezvara ndechekuti wakomana muri kurara kudzimba asi mukoma wenyu akafa ari mutumburumba. Tikati kwete ingati tinenge tiri pano. Vanatezvara makawanda vamwe vari kudzimba kwangu uko. Tinoenda tichitonomudza musingatombozivi kuti tiri pano. Imi manheru ndakararana nemumba ndichitotaura kudaro. Zvikanzi avatezvara waramba kuti mwana wavanhu. Zvikanzi aiwa zvandaakuita ndaakusiya uyu Cornelius. Ndinonzi Cornelius tarangu. Tarangu rechiwa ndinonzi Mutemo. Iro randanga ndakataurirwa iri nana baba iri ndire rainzi Bridget ndire kutswanya kwawaita Ngwenya 1944. Wakabvira 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Akapera bridge pane mabridge mairi ari paruzawa. Bridge dhara iri ndora wakawanana baba wachitswanya. Zvikanzi bhuku taakusiyira uyu ndiye wandaakusiyira. Vanhu vakapururudza vakadii. Right. Akasumuka ipapo. Zvikanzi mabhuku anga ari pano pana maigura. Nanhasi wakatora vakadzorera. Vanawo. Zvikanzi torai mabhuku mupewo. Mabhuku akanotorwa. Halo, sadaro. Ndaturirwa chiremba. Zvikanzi ndiye Sabhuku. Ndikati kwete dzorerai Sabhuku kune munin'ina. Zvikanzi aiwa munin'ina akati ari kurwara. Saka handichagoni kuti iye akauramba ndomudzorera futi. Aiwa ndinoda kupa iwo Sabhuku. Ndikati well, it's okay. Tikaenda kumusangano first week, second week ndakaenda kumusangano. Maiguru watorambidzwa. Wana watodzora, ivo watodzora mabhuku ndaanawo kumba kwangu. Ndakumusangano stondo rechipiri. Ndopandakaona maiguru akutera. Wabva wazomira pamberi pevanhu. Vanodaidza mazita emaSabhuku. Sabhuku ndingi, Sabhuku Madimbu. Wakati ndiri pano ndichitowo ndiri pano. Zvabva zvashaika. Mukadzi mumwe chete, baba vamwe chete. Yani apo paita question mark endai mberi vanhu vadaidzwa wapera. Hai. Dare ropera remukati muya. Zvikanzi haiwa hatichitaurai maSabhuku epaMadimbu auya mairi. Otherwise mumwe auya akamirira togara sei. Nhasi Sabhuku togara sei muroora uyu. Akapururudzirwa namai avo anogara mumba muno uyu. Ndiye Sabhuku togara sei. Vakatora bhuku ravo vakabva vapa muroora. Iwo ndobva watora bhuku hombe rava tingati wakapuhwa kana kuti wakatora. Saka Nyaya ndobva wasumuka maiguru wangu. Pakatanga paita Sabhuku uyu mazvinawo. Yakanzi zvakamira sei nedare. MaSabhuku anga 72. Nedare zvakamira sei. MaSabhuku adare ari maidare. Ndobva watsanangurwa wakatsanangurwa nababa wacho atezvara. Wakati ndiri Ministry of Local Government. Handidi
handidi kuti ndizombonzwa kuti mwana wangu akatonga bhuku rino. Mutorwa kana iwe kudaro mukoma wekumundamurero, kana iwewe wati mwana wangu atore bhuku iri, ndinotora mwana wangu ndoenda naye, nekuti upenyu munomusha ndiri kuona. Otherwise mwana wangu anofa nditesvaka kati hai tamira ndokufamba kwatakaita apa maiguru wabva wasumuka mukati muna vanhu ya second week yekubva ndazotadza kuzotsika iko wakuita wakuporesha iwo wakati pamusoro imadzishe nese masabhuku mese muri kuno. Bhuku iri ndakafonana nehanzvadzi yangu kutaura uya local government, ndikafonana nevana vangu, ndikafonana nasabhuku madimbu iye Augustine wacho, kutaura ari kumunda murefu kuti ndimbosara ndakabata bhuku ndozopa baba munina wabhuku kana nyaradzo yaitwa. Vanhu vese vakaungana, saka tingati takangomirira nyaradzo. Kana uri kutoitwa mamvemve maiguru Nyaya muri kuinzwa, ina handini ndakamhangara ndatoti ndikupe platform yenyaya yekubva kuita kwakaitawo nababa wedu mberi kusvikira nanhasi. Ndapedza hangu. Tiri ipapo ndinonyatso kuona maiguru mungakwanisa kuti titsanangurirawo viwi renyu nenhau yebhuku iri. Vanhu vakanaka ndinoziva tinoda kubonga hatina kunyatsonzwisisa ati zvinoda vabamukuru vari kuti vanotogara vabamukuru ava vari kuminda murefu, asi kunzi makabatira imwe bhuku ichokwadi kuti makabatira bhuku uye takabatira vakainzwa ko panyaurwa iri kutaurwa yekunzi bhuku rakazonzi rinozopiwa baba mukuru avo kana nyaradzo yaitwa. Nyaradzo yacho yaitwa here kana kuti hazvisati zvaitika? Maybe ndogona kuda kunzwisisa kuti kana zvikanzi yazoitwa mune tarisiro here yekuti rizoenda kune munhu wacho akanzi anosara ainaro. Zvinotongwa nemusha. Alright. Ndingangoda kubvunza kwamuri baba kuti pamutemo wemuno semaziviro enyu mutemo, masabhuku ese ane mutemo waainawo, uyezve mabhuku nemabhuku ane mutemo. Chidanho chemabhuku chinofana kufamba sei? Rinofana kuita sei kuti rinzi rabva apa ngatingoti muridzi waro anga ainaro ashaika, rinofana kunge richienda papi, uyezve rinofana kunge richienda zvaita sei paina anhu unganditsanangurire? Saka mutindo wandati bhuku iri rakasenzerwa nana baba, handiti vana baba varifambisa zvakanaka vachipawana handiti mwana wayo akatobva achiri mupenyu nhasi ari kuminda murefu, akatosiya apa muning'ina wake, muning'ina uyo akatofawo ndiye akanga aine bhuku for 26 years achitonga, akatenga presiding office handiti rapinda mune imwe imba ratobuda mumba muno, maona. Saka ranga richifanirwa kuti rikanga rabuda muno pandiri ini roenda kumba kwababa munini, handinotaura kuti madzibaba edu aiva mangani, rikaroteta rikanga rapedza kuti richatanga futi kuwana richiteedza madanga richidaro ndorunenge rwaundirudzi rwamadimbu. Takawanda vanonzi wana madimbu asi vamwe vakapauka. Kuna chimudingu, kuna muziro, kuna nekuti wana baba wana sekuru wavo wakanga wakatsawa, kuna ana totoro, kuna ana munemo, kuna ana wakatsaukana. Saka mumba umu ndo mune vana vakasenzera ngwenya vachichaya hora. Saka pamabhuku apa pari kuratidza kuti pane bhuku diki handiti nebhuku hombe.
mabhuku ese aya ari mumba munome. Ari mumba ese nekuti muno ndo munoitirwa dare rikanzi madimbu anounganidzwa ese kuti mutomwa matogara sei. Kuunganidzwa ndokunge kana rimwe riri uko nerimwe riri uko ari mumba mumwe chete tingati ari kuunganidzwa here. Ari mumba mumwe chete umu mumba mumwe chete ndimadimbu i1 ko diki racho iri diki racho iri ratogara sei uyo akanga ari muno. Ndo mamirira zvakaita. Tingada kuzama kunzwisa kuti tinoziva kuti masabhuku ari pasi pemadzishe. Madzishe ari pasi pemadzimambo. Saka iri bhuku remamudimbu riri pasi paishari. Jose Masvosva. Vari anda chifu Mambando. Mambo. Ishe vanoripota kuna Mambani. Kuna Makona. Saka nyaya yebhuku iyi yakambosviko here kwaishe kana kwachangamire Makoni kwacho. Kana kuti ichiri kungotenderera iri mumo. Mabhonga vakanaka. Panangaida kuti musvike. Nekuti tinoeka kunzwisa kuti panogadzwa masabhuku zvinotoenda through kwaishe. Panogadzwa maishe anogadzwa nemadzimambo. Saka nyaya iyi yakasvikere kwaishe yakandosvikere kwamambo since zvine line rakadaro. Vanozviziva. Nyaya iyi mamambo yakasvika. Vanhu vakanga vari pano, baba vakanga vari mumba muno, nababa munini murume wavo nehanzvadzi yavo nashe namuzara wekoko wekuminda mirefu wakaenda vari 5 kuti wakaenda kwaMakoni wachida kugadza sabhuku. Ndobva watora baba munini wandinga ndichitaura kuti wakarwara wakasarendawo sabhuku kuno. Vakandogadza vachiti ndechi ndobva auya ndobva arwara ndobva arambawo sabhuku. Uyo mukoma wedu kutoti dai auya kuno azotonga bhuku rake. Saka bhuku raita mai. Saka munonzwa mukadzi uyo ari kutidanyira kuti ina handigoni kutaura rinoda muridzi waro. Kutaura kuti watorasa nyaya kutoti rakuda chii wariwo vari kutonga vanhu. Ameno sekuziva kwenyu handizive pamwe mungangotsanangurirewo vamwe kozi ndikuona mune vakomana vechidiki nana mai vechidiki. Zvinogona here kuti sabhuku anogona kuita 25 years aine bhuku raari kutonga ringange raakapiwa nekuda kwenguva yake yasvika yekuti aite sabhuku but asingagaripo. Ngatiti paitika nyaya iri kuda sabhuku, iye sabhuku haapo, ari kuminda murefu kuchinyudzi kwambotaurwa kwenu. Nyaya idzodzo dzinoitwa sei? Handiti mwana kuzobatsira, ndopatinoda kuti mutibatsire ipapo kuti kune zviri kuitika. Handiti mwataura kuti kune zvipfuwo, kune mbudzi, kune mombe, kune chii, kune nyaya dzatiri kunzwa munhu. Ina handiti nakaisa, but tinenge tichida kuti tinzwe kwamuri imimi kuti zvinhu zvakadaro izvo zvinoitwa sei. Nhasi patorwa mbudzi kana nhasi parwa mbudzi, nhasi paurayiwa mbudzi, zvinoitwa sei? Hatisati tadaidzwa dare namai wangu. Ndimai vangu ndinoti mai. Hatisati tadaidzwa dare kana kuti wabhilivhe zvaunenge wanonzwa kwaMasvosva havasati vaita. Saka todii? Saka makanzwa kana paine akapai nyuzu zviyana kuti musha waita chii? Mamvemve. Handizve takuita kuti muchitotigadzirisa kuti chida iyi. Tapedza kutaura. Panhau yebhuku iyi pane umwani chekutaura tisati takozi tikononge nyaya yezvipfuwo iri kundopinda futi munhau yebhuku. Pane achine zvekutaura here pa kuti vangashaike nyaya
nyaya yatinogona kungofunga ndeyekuti vanhu vanonyanya kutya, but tiri kuona kune vechikuru varipo kana vaine mazwi ekutaura zvakanaka kuti hakuna ari kurwa. Inyaya yatiri kuti musha ugadzirisike. Pamwe pacho mazobuda munogona kuzoenda muchitaura vaviri, but zvinokosha kuti kana muine muonero wenyu kana mufungiro wenyu, zvinokosha kuti tibatsirane tiite chinhu chimwe chete, zvinhu zvifambe negwara razvinofanira kufamba nazvo. Varipo. Toda kutaurawo pamusoro penyaya yebhuku. Nyaya yebhuku inyaya iri kugara ichitonetsa, iri kushungurudza. Nenhau yekuti wari panapa handiwo waridzi wakabata bhuku. Bhuku rine muridzi. Saka wanhu wekuti kana paine nyaya dzinopisa dzakaomarara, havakwanise kuita sei? Havakwanise kudzitonga nekuti havasiwo waridzi webhuku. Iyezvo zvinhano zvacho zvinofanirwa kunge zvichitorwa kuti wazokwanise kuzosvika uko kwasho. Handiti zvine zvichida muridzi webhuku. Saka ndipo paningade kungozadzisa kuti pane dzimwe nyaya dzinonetsa dzinoda sabhuku. Iye wacho ane title yekuti sabhuku ndo anofanirwa kutomirira nyaya idzodzo. Tinotenda baba maita basa, ifungwa yakanaka iyoyo. Ndingangode kuna mama vane bhuku pari zvino kuti vasununguke kutiudza kuti nyaya dzakafanana nedziri kuitika dzamuri kuziva, pane here magadzirisiro amakambodziita semunhu akambosiyiwawo aine bhuku. Saka ungangodedza vanhu. Ndingangoti kune tweets ndambozwa imwe nyaya yakambopinda mumusoro mangu, asi munhu wacho akati hai tombotanga tabvunzana kana tawirirana tozokutaurirai modedza vanhu. Saka ndibva ndambomira. Koyamba rumwe zuva pakauya sesigina vaitaura nenyaya yezvembudzi yangu, kuti ndakaona mbudzi yangu yakaruka. Ndikaenda kumba kwababa munini kaikese ndikavashaya ndichida kuti ndovataurire kuti baba munini pauya munhu muone kudedza vanhu kuti vabvunzwe tione kuti zvinofamba sei. Ndo nyaya dzandingangoti ndo dzakangosvika munzeve mangu, dzimwe dzese hapana chati chasvika munzeve mangu. Amenokuwana nekuti pamwe vanoita nyaya ivo vachiti sabhuku haasi kuti taura handisanda ngodzini. Nekuti kudedza vanhu unga wasumwa nyaya, kana pasina ungangodedza vanhu mahara hazviite. Unodedzera yekuti kana munhu akusiya akutaurira akati ndakutaurira bedzi kuti muzive. Asi ndikaenda ndikanobvunzana nemunhu wacho akati tikapedzerana tinenge tapedzerana, woenda unoti uyai tikokorodza ndikubvunzei, hazvigone. Saka ipapo handingangotanangira nezvimwe zvinhu zvisingatanangirwi. Kana paine chinoda vanhu varume ivo baba vamunina ndanzwa vangu vachiti maiguru vanozodai ine handikwanisi kutaura hangu zvakawanda ndinovasuma chakati baba munini chirikuda kuti zvino handizive pandisiri kusuma kuti ndepapi. Saka ndati zvinenge chida varume wacho vese varipo wemusha kuti musi wakati hana kutaura zvakati here, musi wakati hana kutaura zvakati here chete. Saka ndati handingangoda hangu zvenhande kana zvavataura zvokuti takaenda kudare ndikazonosumuka ndikati ndipei mabhuku, handingataure nyaya yakadaro nokuti yakatotaurwa mudare masabhuku ari mwese. Ishe akazouyawo akasvika kuti mabhuku anofanirwa kupiwa mai avo kusvika mudembetembe auya panyaradzo handisii ndakambotora mabhuku kwavari. Saka ndati ine handidi zvakawanda. Ishe dai ari panapa aitondipupurira. Ishe ndiye akati kana mine mabhuku samaita dzoserai mabhuku kumba kwavo. Muri kuona kwese saidi kune vakadzi vemasabhuku vakafirwa vari kutofamba vakadzi vacho vemasabhuku. Saka ndati ine handingambodere nyaya dzakawanda handinei nadzo dzekupambidzira kana aiwa handigoni kupambidzira. Ndoda kutaura zvakataurika. Saka ndati ndoda kuti timirire varume varipo vachinzwawo vachipa umbowo nezvavatsanangura nezvahanzvadzi yangu aripo
vanenge varipo kandi panyaradzo ndopavanenge vachinzwa kuti ini ndakazotaura zvakati ivo baba mukuru vanenge vachitaura kuti ndakataura zvakati kana naini kwete kuti tigoita zvinge zvemakuwa zvinoda vanhu varipo wese pari zvino ukama hwenyu hwakamira sei huripo kusaziva kwavari inini kwandiri ndiri kuti huripo nhai kana munhu tisvikoti gougoi ndauya ndiri kuda zvakati nezvakati hausi ukama iwo ungazive kuti zvaari kusara achifunga mumba make ndiri zvakati wobuda wouya pane zvimwe zvinhu zvekuti handingasume munhu pasina nyaya unosuma nyaya yei unosuma nyaya yei panoda pane nyaya indatoshamba zvichonzi bhuku raakuenda musango handisi kumbozviziva i Alright, tiri panhau yebhuku remadimbu mune nyaya dziri kunzi dziri kuitika dzezvipfuyo zviri kungonzi zviri kushayikwa matoki, mbudzi, mombe handino kubiwa kuti hatisi kunyatsokuziva saka ndikuti nganzwisisire kuti panyaya yezvipfuyo iyi chii chiri kunyatsokungoitika uye matanho api ari kutorwa panyaya yezvipfuyo idzodzidzi zvamatoya zvakadaro zvakatodaro handiti vanhu vese vemusha vari marepo ndo vanozvitaurira kuti isusu zvipfuyo zvedu tiri kushaya tiri kumutaurira sabhuku haasi kuti tidi kutikeya handi vari munhu ndo zvatongotonzwa kune ivo vagari vacho vemudunhu kuti nyaya dzezvipfuyo chii chiri kuitika tingati mapere here zvipfuyo zviri kubiwa here chii chiri kunyatsokuitika mune dambudziko rezvipfuyo zvikurohwa kumiswa nembwa kurohwa kana dziri mombe unotozonotsvaga mushonga unotoona yakarohwa ziso unotenga mushonga gadzira musi wa3 October indine mbudzi yakarohwa ndikatoitora foto chitoisa mufoni mangu yakarohwa zvokuti ndakatya kana kuibata kuti ndiise kana tigirisi yakarohwa ziso zvokuti ndakatongofungwa ziso racho rakatongoputika yaisatombobatika vanhu vakaiunganira ikasvika kuti uyaita sei nekuti yakauya kuma4 vandaona vanhu vakaungana wani ndikati chizva mbudzi yakatorohwa zvokuti yaigomera iya uku yakarara ziso racho rakatotakubuda rakaita raitotyisa kuti nditore kana tigisi ndakatadza saka ndakangosiya zvakadaro ndobva ndakazouya kuna sabhuku vanangowataura kuti mbudzi yangu yakarohwa wakataura saka ndinoziva ndikati mbudzi yabvira kungouya kumba pachitadza payo kwakungosvika nokuti handitombozviita azviita ndiani kana paino vari kutoziva zvokuti kana ikatenderera mumafoni vanogona kutoziva kuti aita hake zvinhu ari kunge achitiziva asi ini mbudzi yangu yakumba handitombozviita kuti azviita ndiani ndo ndakasikoudza kurohwa kuita zvipfuyo izvi zviri kurohwa nevanhu handi zvinorohwa nevanhu vari kuzivikanwa here vanhu ava kana kuti hapana kana ari kutombozoti ndianani vari kuzviita vanenge vachivaziva vamwe vanenge vasingazivi kana yauya mbudzi seizvozvo yauya pamba hapana unotombobva wakabata kuti chii hapana unotomboziva chaunotoda ndechinhu chawatoona chichitoitwa ndo chaunotaura kutotsiura munhu kuti uri kuzviitirei saka kana usina ipapa hauna unotombopfuma kana asi unongoziva kuti zvaitwa nemunhu mbudzi haina painongobayiwa asi munhu anenge atopedza masa vamwe vane kutaura panhau yezvipfuyo nyaya yematoki nemombe zvokubiwa dzimwe mbudzi dzinozotoonekwa dzavhiriwa kuitwa nyama hatisi kuzoti zviri kufamba sei mbudzi yangu yakarumiswa nembwa saka ndatsvaga mbudzi 1 week yese nditsvaga mbudzi 1 week nditsvaga mbudzi baba ndowaifamba nemusi wechipiri chisondo rakapere ndakabuda ndakambonotsvaga mbudzi yangu ndobva ndabuda ndobva ndasvika kumaraini aripo ndobva ndabvunza mamuka sei chikamuka ndati ndiri kutsvagawo mbudzi yangu tikati mbudzi yenyu yakarohwa yakarumwa nembwa ndobva ndati ayo zvakanaka ndadzokera kumba ndobva ndadzokera futi ndinyatsonzwa kuti ndizvo here ndobva ndaudzwa kunzi mbudzi yakarumiswa nembwa mwana mumwe akatosvikapo ari kuenda kutenga chikafu chehuku akanonodza mbudzi saka ini ndakazouya kuno kuna sabhuku ndobva ndataurira sabhuku mbudzi yangu ndakashaya mbudzi yangu asi mbudzi yangu ndafamba kwandafamba ndaudzwa kuti mbudzi yakarohwa apa saka inini ndaakuendako ndonotaurira nevanhu avo saka musi wacho iwoyo hatina kuonana ndobva tazoonana mangwana acho
uyu mwana yanzvadzi yangu ndobva auyawo kwandiri akati tendauya ndakanzwa wana wachiti wana vakati isusu makambosvika kumba ndikati ndakasvika kumba zvikani nenhauye ndikavataura kuti nhau yembudzi mbudzi yangu yakarumiswa nemba ndikanzi zveri tete ndazvinzwa maita zvakanaka zvamanditaurira ndazvinzwa kuti mimi mbudzi yenyu yakarumwa nemba saka zvitoita tete isusu ngatichibvumiranei kuti inini mbudzi ndichabhadhara zvangu mbudzi ndichabhadhara yakarumiswa nevana moenda kuna sabhuku munotaurira sabhuku kuti nehandichadini aya takataurirana takawirirana ndobva ndadini ndataiwa zvese zvakakonana tabvumirana uye akati wo inini ndichatenga mbudzi kupera kwaNovemba ndo mamiriro azvakaita. Pane pandakasangana nenyaya yekunzi munharaunda muno mune vamwe vakomana vaviri vari kuita basa rekuba mbudzi dzevanhu vachizonyepa kuti inyama yemhembwe. Pananganyatotijekeserawo panhau iyoyoyo ipapo inyapa ndichapaziva asi kuti pandakataura nyaya yekurumwa kwembudzi nembwa ndakangotaurira tikabvumirana nemwana wanzvadzi yangu kuti mbudzi yangu yakarumwa nembwa uye achibva angotaura kuti aiwa ndazvinzwa titi mbudzi tichadini ndichabhadhara. Izvi zvazobudawo izvi zvatondikashamadza ndakutozwa kuti zvakazobudawo kuWhatsApp ndauzokunyapa nyandinakana foni yacho yeWhatsApp asi kubhadharwa inembudzi yenyu makazobhadharwa baiwa vakatora kuti ndichabhadharwa kupera kwaNovemba. Baba vakabvunzwa kuti baba munodei ndokupai mari here zvikati kwete ndoda hangu chii ndoda mbudzi yangu zvikandahora iti ndichaona kupera kwaNovemba ndoya ndodini ndobhadhara mbudzi iyo. Saka panhau yekubiwa kurikuita mbudzi nezvikomana zviviri haiswitikayo muno apera ndakaona mbudzi yangu yakatyongwa nyanga ule yakarohwa chibva ndazoona kuti chimwe chinhongo chakarohwa chikabva ziso ndikatochirapa. Chinhongo ichi chee chiri chaStuart Madingo pandamuudza Stuart Madingo ndikati asi munhu ariwa mbudzi airoera mumba akati hanzi ndenge kudya chibage. Saka ipapo munashe muradya tingoona kuti vanamai vakatadza kutora mazita kuti ndiye munhu ari kuita sei ari kuita basa iri rembudzi rekurowa mbudzi nekusvikidzira mbudzi ndiye munhu ari kuita basa iri. Last time ndakashaimba chacho asi unonzwa munhu achidadzira kuti hanzi imbwa iyoyo iri kuchitsimo. Imbwa nemazira atinoita imbwa inochaira haimbofe yakanyura mvura asi munhu wozonzwa achita kuti hanzi iri kuchitsimo umwe imbwa yenyu. Munashe ndiye munhu anetsa mubhuku muno mamadimbu ipapo imbwa aisecond demotion. Inini imbwa ikai handina kuzvawo kuti imbwa here kana kuti imbudzi. Ndaitosunga dhati ndinosunga dhati ndati ndegerai ndinonyika makai mudhamu rangu ndotoona chinhu chakangoti pamusoro pemvura musoro handisikunyatsona ndobva ndatora muti ndobva ndabaya kudai. Iye mukomana ari kutaurwa ndikati uya undibatsirewo mune mbudzi yemunhu yakawira mudhamu ndikati haisi mbudzi imbwa yadzo. Ndopakandina mai wacho waziva sei kuti imbwa iwe uri kunokunzwa. Ndikati vakomana kava ndacho yandibatsire ndobva ndanyurura mbudzi iri imbwa iya ndobva ndaiburika ndobva ndaita mandazoya ndopandakataura ndika kune mbwa yako yawirawo kana yakawira mudziwa kana yakaitwa sei ndopawakazo identify kuona kuti mbwa ingawire mudziwa wakubva yagaramo ingadai yatochaira yabuda. Saka ndopandakaziva ipapo ndobva ndaburisa imbwa ndobva ndaita nazvimwe zvimakusha acho nezvinhu zvacho zviripo kugadzirwa.
saka kune matanho here ati atorwa kana kumangarira munasho kumapurisa nenhau yezvaari kuita munharaunda? panyaya ipapo gore rakapera efudza mombe ari kujana. Mombe yangu ndikaiona kuti yakabayiwa pamusana, ameti isimbi ipfumo idemo rakaita sei rakadzika kudaro. Munhu achifudza mombe akatadza kuziva kuti mombe iyi yarwa here nedzimwe mombe, chii chaitika. Munhu atori neutsinye, ari kuratidza kuti pamwe kune munhu anomutuma here kuti anoita sei maitiro ake anoita. Saka tinofanira kuti tinotaure chokwadi ndo chakanaka mubhuku, ndokuti bhuku redu kuti riswatuke. Imi masabhuku mukataurwa nyaya, unganidzai vanhu vazive uye muone pamunosvika kuti apa munopagoni here kuti hamupagoni. Kana musingapagoni poonekwa kuti matanho anotorwa atodapo dzari. Saka tikangonyenyeredza vamwe ndivona kuti vamwe vari kutya, vamwe vari kuita sei, asi ini ndinongotaura chokwadi. Chokwadi ndo chandinofarira, ino ndo chandinoda. Saka zvese izvo nangu handizvonongedzwa kwani because agenda yenyaya mauya neagenda yakanaka. Gado mombe yavari kutora yacho takatotenga mishonga tikavapa, mombe yavo yakarapa zvikatotonaka. Saka pane chimwe chinhanho chamuda kufamba nacho ndichipi? Handiti mombe yenyu yacho ichiri kurwara here? Makadii kungoti no ndode imwe mombe, takakutengerai mombe yakamira. Gozi inini mwana wangu achitori kuchikoro, handiri tiri kushamisika zvinhu zvacho zvaari kutaurwa. Zvinotaurwa zvacho mbudzi ikarumwa nembwa pamba pevanhu iri pamba, muri kwanzisa. Mbudzi ikarumwa nembwa pasina asikudzira, handi ndizvo? Mwana ndiye arumisa. Saka imimi manje munoona imimi hamuna mhosva pa. Vanhu vakatambarara vachiti ouya isusu wacho tauya tiri community, mbuya varipo wamuri kupa mhosva ndizvo. Avo vakauya nenyaya vachiti ndine nyaya yakati, voti ayo chega ndonotaurirana nemunhu, vodzoka kune munhu oti ini ndandisi pangu, asi muri kuti imi mbudzi yakarumwa pamba pangu ndizvoka. Nembwa yani imbwa haisi yamunashe ba, imbwa ndeyangu, munashe haana musha, muri kubabata. Saka ibvai masiya munashe pekutaka, kana muine kuchitsvaga idini wamatsvaga. Indakatomira handina munhu wandobvototyawo kana. It's okay baba. Right. Chechipiri mai avo handi ndizvo nyaya dzekutaura hembwa hatina basa nayo bai, mungaiburitsa ikarumwa nembwa angarowe imbwa achidei. Kutaura zvezvikuyo zvatikutaura zvembudzi. Right. Mbudzi yakarumwa pamba ndizvoka, yarumwa pamba sezvavari kutsanangura. Vakataura neni, ndakaenda pamba pavo ndini ndichiti ndanzwa kuti mauya pane dambudziko rakauya, vana ndisipo ndiri kubasa. Nditi ndotoshandawo varisa vapi muri babada. Ndakauya ndikanzwisisana namai avo, ndikati I'm going to reimburse mbudzi yani. Zvino iwo kana wakanga wasingadi kuti nditi reimburse wachida kana kuendesa nyaya yavo further, why did she agree with me? Ndinoda kutongopedza nyaya dzake. Zvazvireta manje imimi mukauya mune muri right, but munoziva zvazvireta. Vanhu venyuzi manje vanoda kuuya vachitosiya vanhu vakanaka, ndopane pfungwa vati vamwe vachahedhana manje. And isusu we make sure kuti patino vanhu muchatozotora dzaa dzemamvemve kwamuri kusvika ikoko, nokuti vanhu vamada kuita vachiri vana vechikoro watida kugarira dare kana juvenile ndizvo. Kana tiine nyaya yake haashambadzwi kudai, otogadzwa obva atopuhwa allegation, handidika kana nyaya ototsudzwa kana kurohwa ndizvo. Nyaya yatodini zvazvinoita baba, zvinomukati juvenile mwana mudiki manje atori under 18 years, ubvanzi uyo nezvaasina kupara nezvimwe zvokuti isusu pachedu tiri kutowenga naini baba nababa tinohedhana toisana mudziya.
Zvazvinoita mudzira kwete mangwana apa. Tori varume chaiwo chaiwo. Vakanyorwa pamatoireti chaiwo vaya. Inzwaika baba tibatsirane. Zvazvinoita. Chandikatsanangura iye zvino handindabvunza kuti vanhu tsanangurai zvinhu zvamuri kuita munokumusha nekuti ini handizvizivi mukapemberere kuti uyu ari kurubirwa uyu ari kurubirwa rekodhi yake yokwende iye zvinezvi kana idzo dzimwe nyaya dzimwe dzakaitika idzi dzakatoitika wamadimbo wari wapera asi nhasi dzaakuiswa ino mukati saka ndiri kuti zvinhu zvacho zvinonedza. Alright baba. Ndo darere. Baba. Pamusoro baba. Chimbotaura iti. Ngaswera duku. Tikunyarana muno. Tiwawo kama wega wega. Kunyarana. Tiburukane pachena apa. Baba wembudza wauya. Nhasi wauya. Amuna gono kubudza kukulere. Makwano gara gara. Wadzoka kuti amuna gono kubudza kukulere. Uyo mbudzi dzakatorumiswa ikavhiwa. Yanyama. Atautati zvomuchi. Andimurukona kuti komataura inyaya ainamboshata kozimanya mamaona nyama mba manguka muri right sasi mosho ba nokora zvitaurwa mwana otunzwa ore kutadzane kupfura mwana ndopatine nyaya dzakatibatsirane. Kutadza kupfura sei? Mashata manya. Kushata baba. Mashata. It's okay baba. It's okay chimbomira baba. Shungu dzedu hatisi dzekuti mupe. Shungu dzedu ndedzekuti tibatsirane tionesane. Tiite chinhu chimwe chete semhuri. Muri kunzwa zvataurwa nababa vati nyaya idzi dziri kuitika but muri kunyarana. Ende mukunyarana dzimwe nguva munogona kuzokonzeresa kuti vanhu vafambe vaine mataka mukati mavo. Nekuti havasi kuda kugadzirisa. Ndosaka tiri kuti isusu senhimbe basa redu ndirokutouya tototaurirana seizvozvi. Zvamuri kutotaura ndikuzvinzwisisa ende mutemo yamuri kutaura tinotoziva mutemo pamwe pacho kutopfuura zvamunogona kufunga kuti tinogona kusvika inogona kunge iri age. But tiri kuti isusu chatipa kuuya kuno kuti isusu tigarisane because munonzwawo sei mwana wenyu achiaita. Imimi mukatoti inini zonzi nyama yadyiwa mumba mangu. Handi muri kuona ndo chatipa kuti nyama yacho isina kudyiwa. Imi mungadai manyatsotsanangura kuti vakomana kozvikaita hasha pamwe pacho ava havadzonzwisisi kozi munhu anetiwo chake. Saka kana imaita hasha zvamuchibuditsa picture imwe isiri iyo ima munotombodya nyama hamusi kutomboziva kuti yakaendero but yobva yatonzi yakadyiwa mupamenyu imi muhamauya panapa isitauya kuti nzwise muhamaita hasha. Muri kuona kuti chero tikaenda imi munosara muine picture kuti nemhaka iye anga akutsamwirei handi munozvona but uyu mwana isusu tiri vana pamwe pacho unogona kuita anogona kungoita zvinhu nemusikanzi wekuti nekuti ane zvinhu zvauda kuita. Number 1. Number 2 vana vanosiyana tsika pamwe haasitori iye ari kuita but isusu tiri kuti imi makabva mamunenerera kuti haasi handinauta inzwai baba muri kubabata here tiri kuti nhasi uno isusu handiti imimika nyaya muri kutsanangura haina kushata but tiri kuti kana paakuti isusu handitika vanhu vava kutoti chaitika chacho chamuri kutora ndizvonaika pabiwa mwana wacho aiyozve dai apa pasina mbonetsa muri kubabata here paitorwa dai patozikanwa ajenda yacho tatotora nemwana wacho auya matomutora muchimubvunza zvamuri kubvunza imimi zvamunoda kuziva nezvaatotsanangura ega because tiri kutaura nyaya yeallegation yekutaura yemombe ndizvonaika mombe zvakaitika gore rapera sezvauri kutsanangura igore rapera ndizvoka kana kuti zvato zvegore rapera ndizvoka zvaitika vanhu vakaungana wedare ndizvo pakabuda solution zvikagadziriswa tikatotenga nemishonga yacho sekutsanangura kwawaita because vana vangu ndo vanga vaine jana semutemo unosunga kuti jana rese munhu anenge aine jana kana paita dambudziko anofanira kupawo rubatsiro. Ko iyi yembudzi iri kubudira kuvana vanhu yembudzi iri kubudira kuvana vangu sezvekutsanangura. Ko iyi yembwa iri kubudira kuvana vanhu yembwa
ina ndichaziva because nawe iripo ndeyekuti inzwa ika baba ini kuda kuteerera inini mukachati aiwa allegation yamaa kuda kungoramba muchipa munhu ka nekuti munhu haachagoni kuiramba kana kuti isusu vanhu vakungoramba vachiti munashe ndokuti imbwa yacho isusu tiri kuti baba ava sezvamuri kutsanangura ndo patiri kuda kuenda ipapo pekuti kana imimi baba ava vasina kuona mwana wangu achiwidza imbwa mumvura allegation yavanopa kuti sei akazoti imbwa iri mudhemu munguva tiri kuti isusu munhu anenge aroherwa mbudzi yake handii ndizvo asi munoziva here baba kuti kunyangwe tikati taakuenda kupolisi mabirwa paita chinhu chabayiwa polisi ine mvumo yekubvunza kuti uri kufungira ani yani wauri kufungidzira iwewe saka isusu tiri kuti mweya wekufungidzira uri kuitwa uyu kana imi mukauya mukatsanangurawo nesaidhi remwana wenyu kana ava vakatsanangurawo nesaidhi ravo tova chinhu chimwe chete kuti hakuna achatama ibhuku redu ndo matiri muno saka tikaramba tichigadzira zvekufungirana muchaona kuti pataguma popondwa munhu zvongonzi ndiye nechikonzero chekuti pane pamwe patisina kunge tagadzirisa sevanhu ndopandatava ipapo kuti baba chatavinga hakusi kuti tiburane chatavinga hakusi kuti tirovane ndechekuti tinzwisise kuti zviri kumbofamba sei kuti tinotozviziva kuti vanhu vanonyarana posha hakuna kugadzirisirana kwatiri kuita point number 1 ndeyekuti kana isusu tiri wagarisani ini ndiri baba awa ndibaba vaine dambudziko ravo samai awo handitika mai avo vakaita dambudziko ravo vakauya kwandiri inini baba handitika kana kuuya kudare munhu atorambidzwa kana kuenda kupolisi munhu adini media inofanira kuzouya mwana atotestifaiwa muri kupanzisai kwete kuti isusu tongoramba bedzi tiri kuti chaitika munzvimbo media ndiyo yakutotora zvese ababa tiri kuti matorera muri kuita muri kutere vanhu vachaona vari paodzi pane here achati chimwe chaitika chisiri chaitika kagumamhonzo ndo mabudiro ari kuita ndosaka tauya baba kutoti nemi tiri vamwe chete kutaura kwenyu kunobatsira tikutouirana tikutochenesa mwana wenyu ndopatiri we are not here kuti titi mwana wenyu ane mhosva no but you know kuti mabudiro adzinoita sezvikutaurwa nachirika mabudiro adzinozonoitawo kuba ende muzive kuti munhu wese anenge aine foni information inopa munhu ari kukura isusu tikasamudhifenda kana asingaite zvakaita anodhifendwa naye konzi achada basa pakatorumwa mbudzi yacho mutaunga wazinotide ndo patiri kuda kuti mimi mutsanangurira baba ndo patingori kwete kuti titiite hondo kana kuti patingori kangukura achabva muno akaenda marisapo imagine kuti vanhu vangani vane whatsapp vanhu vangani vari kuziva nyaya iyi muri kuona kuti isusu tatiri pano kuda kuzama kuchene mwana akufamba akuenda kuharare akuenda kupi social media is very fast ndo patingori chete baba hatisomboda kana kukurwisai tinodesa mukoma muri right aiwa avo vagara vari right but wanenge waisa nyaka wanenge waisa nyaya ndo wanenge waine mainterest saka haisi nyaya haisi dambudziko kurambana nazvo here kana kuti kubvumirana nazvo kubvumirana ne nezvomuri kutaura nevanhu vese zvembudzi inini ndiri kuti ndizvo ka natiri kubvumirana nazvo ere vatiri kurambana nazvo chete ini muri kuti kudii baba handiti muri kunzwisisai tiri kuti isusu babao mai avo vakauya handiko inini mbudzi zvandinoziva pambudzi ini ndezvekuti vana vari kuti mbudzi yakarumwa nini isusu ndobva tatotya inini ndakatosvika wamba wakonisina totaurirwa ndobva watotya ndobva watorasa mbudzi iyoyo muri kubabata mbudzi haina todyiwa inini ndinoya kubva kubasa ndinoshanda inini ndinoya kubva ipapo ndinoya chero every day ndogona kubva kwarisaka mai wacho wangu wasitoripo ndaitoti kana kuti after 2 days ndakatosvika inini ka ndopamanzwa kuti mbudzi yaita sei yarumwa ndiri kuti ndakazobvunza vana handiti ka ndiri kwarisaka ndizvonaika pandakadzoka ndakanzwa kuti vana vachiti tanzi tarumisa mbudzi asi vana vakanga vasingadi kutaura chokwadi nekuda kwokuti chi vanotyawo kurohwa nditi right mai wakanga wachibvunzwa namai avo kuti zvii zvaitika ndizvonaika zvafamba sei indikaenda kuna mai avo ndizvoka
tikanogadzirisana namai avo sekuti ndii ndine wana ndakadzoka ndichibva ndagara newana wangu pasi chii chakaiti nditika nekuti ini nyama yembudzi yamukutaura nezvaya ini anamboona nyama yembudzi pamba apani panga handiti vana vari kuti isusu handitika mudiki wacho akanga akatorara ndizvona imbwa ndobva yaruma mbudzi ndizvona ndosekutsanangura ako ari imbwa yaruma mbudzi bva yakuwara ndobva watoona kuti mbudzi yakuwara ndobva wazotakura mbudzi wachiita ibve pamba sekuti waitya chii musha yakakuwara kufaira kati kukuwara zvakungoita chirodzo inge yakuwara zvaisa zvekutokuwarisisa chaizvo kuti yakarumwa taona pachena yakafa mbudzi kutoti yakakuwara ngezvinonzi imhembwe oraiti mbudzi yakarumwa ndobva yafa handiti asiwo ari kuti yakakuwarisisa ndobva wanoirasa tombotora ipapo pekuti mbudzi yakakuwarisisa ndobva waona dzimwe nguva nekuona kuti tinogona kuzorohwa kana kuti ndobva watora mbudzi ndobva vanoirasa handiti vairasa imisa baba ndobva mauya ndobva masvika panzvimbo ndobva manzwa chiitiko ichi ndobva mauya kuna mama ndo vakauya here kana kuti imi makaenda kwavanhu indakatonzwa newana ndobva ndaenda kuna mai ndobva masvika ndobva mawirirana iri nhau yekuripana mbudzi iyoyo inhau yaikuti zvakafamba sei vari kuti ndakashaya mbudzi yangu ndobva ndazonzwa kuti yarumwa mapapenyu handina kuzoiona ndopanda ndichida ipapo kuti ndinzwe kuti mama vakazoona here mbudzi yavo iyoyo yacho mbudzi yavo havana kuina kana kuti yakaraswa yakatochiwa nembwa vana vakarasa kozi mbudzi unozoona mazondo nechichi imbwa dzichikosora dzimwe dzakatsvuka ropa kuratidza kuti pane payadyirwa kana kunzwa kunyaya saka po ndiringobvunzira hangu kuti pamwe vanogona kunge vairasa imi makazomboita follow-up yekuona kuti vana varasira kupi mbudzi here kana kuti hamuna kuzomboitawo basa nazvo mangoti sinzi zvadaro chirega ndinoripana nemunhu akuwarirwa nembudzi ndakangoenda kunoripana nemunhu akuwarirwa nembudzi hamuna muchiavoiditawo kuti muavoide kutaura sekuti ini ndine vana kana mwana achita pachinge paitika chinhu paitika musikana kwawatikutaura iwo unenge sababa yes unenge wakutotora mhosva yacho yatoyako imi makaiona here mbudzi makavabvunza kuti mbudzi yamarumisa iripi mbudzi yatarumisa iripi kozi ndio mubvunzo mbudzi yacho yarumwa nembwa iripi ndoda kuiona wakati tairasa takairasa ndopane nhau alright saka hama dzangu ka chatingoda kuti tingobudirana pachena nesuwo tinotobva kumusha tinotoriwo nenyaya dzakafanana neidzodzi dzimwe dzacho dzatinotogarirwawo pasi zvamuri kutongoona izvozvo but chakakosha ndechekuti tiyanane munomo ndofunga imi mazviona kuti vanhu vanenge vaine makwirizi ezvinenge zvakaitika pambudzi kana paimbwa kana pamombe vanhu vanenge vaine makwirizi ekuti ko zviri kumbonyatsofamba sei ko chii chiri kumbonyatsoitika ndosaka manzwa tati isu semidhiya chatipa kuuya kuda kuti tizame kuti tigarisane zvakanaka ko ndakazouya kuzoda kugara kuno ndiri munhu woga aiwa munosununguka kuya chimwe chacho chandoda kunditaure zvimwe zvacho zvazvinozoita mukoma yes dambudziko raunozoona kuti haisi nyaya yekuti inenge nyaya yekugara vanhu vachimakana zvizonaika dambudziko riripo nderekudai so zvakafanana nenyaya yemombe yamukoma ndizvoka tanga tiripo inini ndakazoita kuuya naye zhinzi uyo ari kuti mombe yarohwa inyaya bedze kuti pamwe tinenge tichishaya zivo zvimwe zvacho zvazvinoda seipapo taifanira kunge tichidaidza kana wevheti kana wanoziva kuti rondaini nokuti muropanzisa nokuti dambudziko riripo nderekuti tinogona kudzvanyirirana tiri kuno tichifanana kana mhosva nokuti zvimwe zvacho ndokwazvida kusvika ikoko takatokanganisa ipapo nodai takabva tadaidza vanoziva wakatibatsira kuti baba waiti yarohwa nedemo kudai kana nesimbi zvaibatsira kuti tese taibva taklarifayirwa pasina pajeka but pandoda ndikubatsirei pandoda kuti muone muri kuona here kuti nyaya iyi kunyangwe mombe yavo yakarapwa but nyaya iyi mukati mevanhu haina kupera ndosaka yamuka futi muri kuzviona dai kuri kunzi
yakapera nyaya iyi zvachose yaisamuka asi tiri kuipa kuti imuke ndeyekuti vari kufungira munhu mumwe chete iyeye saka ende munozviziva zvinoitika kumba kana makaroora mudzimai wakamukanganisira nhasi wakamukanganisira mangwana wakamukanganisira kuswera mangwana musi wanomukanganisira akarwadziwa anotaura kuti musi wakati nguva dzakati wakasvika nguva panapa pamba nguva dzakati uine zvakati munozvinzwisa izvozvo saka izvozvo vanhu vanenge vari kurwadziwa saka nenyaya yekuti vane kakufungira munhu mumwe chete ndozvapa kuti yemombe yamuri kutaura nezvayo ka kunyange makairapa kwete kuti takairamba aya kunyange makairapa handi makatotenga isusu mombe takatoiramba on basis yekuti uyu tiri paukama yes kwete kuti tiri kuti allegation yekuti ndakatora sekuti mwana wangu ndiye atema nedemu because mombe yakanga iripo muri kupanzisa saka nhau iripo ndeyekuti tiri kutipa izvozvo futi tatoona futi kuti zvakatoshata izvozvo otherwise ininika tikatoti nyaya yacho ite first year got to come to clarity yojeka toshanda nayo yakajeka zvinobatsira because yacho dzaangoponderwa musaki pese pawashaishi pausina nekushaisha ungori musaki chete ndozvandakudza kura mwana we saka tiri kuti zvimwe zvacho zvakangonaka kuti matotibatsira imi tatojengerwawo nenyaya dzake because ezvo zvaakwanisa kuziva kuti kana paitika nyaya ngaitonge kusvika yapera ndopatangataura nyaya yesabhuku paye tichiti kana nyaya idzi dzauya tine mastages atinofamba nadzo inouya kwasabhuku toidhiskasa tobudirana pachena toonesana kuitira kuti isazogadzire maronda ane vanhu aya muri kuona kuti vanhu vane maronda tinogona kusabudirana pachena kuti vanhu vane maronda vapudzi zvinoita maronda mukoma regai titaure takajeka maronda zvaanoita manje mamwe anogona kunga asitomborika naye kutangira pamombe kana kungowengana chaiko kuriko mumusociety koimhosva ini ndikaza kufarirai mungati mhosva here orai ndambonzwa baba mamuchida kutaura pane zvatopera nyaya dzatobuda pachena kare kare wangotenderera tendera zvinowatendera pambudzi chete hakuna zvimwe ngataure kana paine zvimwe tiitire kuti zvizikanwe zvibvakuendesa kwawakaita kumidia tani nyaya kuramba kuti mbudzi dzangu hadzina kurohwa semataura aitwa dzevamwe maramba makanyarara ini dzangu havana kurohwa here muna chipamaidhi ndiri kuti ini ndandiripo padzakarohwa saka tataura andina imimi wacho hamuna kutombobvira matombo batana neni kamukataura neni saka tiri kutaura nyaya kuti zvikutangira papi mukomana dzidzisa mukomana kuti aiwa ndiona nyaya dzikuramba dzichingonyuka-nyuka idzi dzichiswa zita rako pakati kadzirisa mwana kana usiri kumugona otsvaga wamwe anokubatsira uri kumutadza mwana wako aparangani uri kungomutarisa ndopati kuti kana usikagoni tsvaga vamwe vanokubatsira semasabhuku nevamwewo vanogona kumisa pavakakutera kuti sababa wacho makanoti zvoti mbudzi yaraswa zvino vakangogara kungoti hai mbudzi yaraswa baba cha wanenge waine pfungwa dzakanyatso wongoti ndicharipa mbudzi uchitsigira mwana wako nyaya mbudzi yamukutaura nezvayo aiwa zvakanaka izvi allegation iyi yakanakirei yakanakira kuti chero mukataura kuti yakadyiwa kana kuti haina inini haisi dambudziko pairi ngozi dambudziko renyu imimi tinaro imimi neni pane dambudziko asi harisi dambudziko basa reini baba harisi daende ndakakuvenga nemukadzi wako mukadzi wako yasvira pakumwa poison jaja ndikatsenga mukaka ari kuti apone zvinoota kuti hanzi ndakakuvenga kukuvengere chii waitoraramawo zvimwe zvitobva mumaoko mangu inzwai baba inzwai baba dambudziko renyu manje nderenyu nyaya yeregai timbonzwanana nyaya yenyu makuti kunge sekuti muri kutongana imuri waini muri kuedza kuda kutasanurwa nepapa muchida kutasanurwa nepapa saka muri kutongana ini muri 2 ndiri maakutongana asi nyaya yenyu inofanirwa kuti itaurwe ichimirirai muri kuitirwawo nevamwe muchinzwanana handitika ini ndofunga pandataura nyaya yangu
ndokunga ndangotaura kuti inini handizivi kuti mbudzi yakaitwa sei. Mazobvunzwa mibvunzo yekunzi mbudzi izvo makaona musina kuiona. Ndofunga kana zvimakauya kumba kwangu ndakakutaurira ndikati dai wana kana dai wakanditaura tete honai mbudzi yadini yarumwa, ndaiuya kuzotora mbudzi yangu ndichiona kuti mbudzi yangu yarumwa. Asi imi mukandipindura kufundisawe kuti aiwa tete mbudzi haina, wana vakatya kutaura semhosva. Handiti mukapedza mukanditaurira kuti tete imimi maakuenda kuna Sabhuku mondomutaurira kuti nyaya yedu tadini tapedzerana. Handizve mai asho wangu warimo tikataurirana tikapedzerana. Saka nyaya iri kunetsa apa ndeyekuti maakuita tumatare twenyu twokuramba muchida kudzokorana, muchida kuita zvekuda kuti muite panga sekuti nyaya yemwana, kana mwana akatadza ngatimudzorei sesu vabereki, kwete kuti mwana anoda kudzorwa nevamwe vanhu. Mwana anodzorwa neni. Inini mwana wangu akatadza inini ndinofanirwa kumutsiura ndirini, handimiriri kuti achazomutsiurwa nemumwe munhu. Muri kunzwa? Saka imimi muri kuda kutoramba kuti hazvina kudaro. Asi mbudzi yakarumwa. Mabvunzwa mubvunzo wekuti makaona here pakarasirwa mbudzi, hamuna kuda kupindura. Sawe ngatiregei kuaitete imimi muri kuti herenyi ndaifana kunge inini zvandaka inini nzwai nyaya muri kutsanangura ndikairambe, but izvozvo zvamuri kutaura ndezvekuti ini ndakasvika kumba ndichibva kubasa handitika panga pane these 2 days muchitsvaga iyo, handiti day before racho makayeka ndakasvika kumba kwenyu chiri chipiri. Mwana wenyu akandipindura kuti baba wangu anosvika nhasi, musazvinetsa zvinhu. Baba wangu vakauya ndovamuchataura nani nawo nemukomana mudiki. Handiti munasha haana chaakataura musanga mbudzi vati munashe mbudzi yamakarumisa mukakanda mugomba umu, munasha haana kundipindura. Uri kunzwa? Saka nyaya iyoyi iri kunakidza pakuti wese vanhu wakubvunzai mubvunzo wawanga wachikubvunza. Imimi musanenere mwana. Mwana haanenerwi. Mwana ngaapihwe nyaya yake aigashire sezvairi, kuitira kuti mangwana mwana wekwa aregere kuramba achizvidini. Ndopandatotaura kuti vanhu vacho vatokanganisa because mungadai matotaura kuti kune dai inoda kunikuruta mwana. Inini nyaya iyi ndatozoinzwawo, ndatouya ndofunga kana kugeza ndatogogeza, ndatonzi namwenemberapo uyai mhorese wawenawo, kana muine tsvina zvenyu ndatomhoresa vavene ndiine tsvina dzangu ndabva kumunhu. Saka ndiri kuda kuti sawe mwana kana atadza, mwana ngaarangwe newe apa mumba, kwete kurangwa nenyika kana kutaurwa izvozvo zvese izvi. Ini ndakuti zvinzwa nhasi kuti zvakaiswa paWhatsApp nani hatichazivi. Aiwa wakaisa paWhatsApp musawachike mai. Unowatireko. Imhosva here zvinowanikwa kana nyaya dzese mai. Saka tiri kukumbira kuti sawe tiregai kuramba muchiita kunge muri kuchinjana mazwi mega. Ipapa mirai wamwe vanhu vari muno mumwe wese anoda kutaura wane zvekutaura asi vanoshaya kuti totaura sei. Alright, ndanzwa baba muda kutaura, taurai tizvo. Pantore nyaya mbudzi kudai ngatotitenderedze zvauri kanyura. Wamuraja mwana kana atadza imi munokumbira nevanhu special media munokumbira aiwa nyaya izvi yochinzii mwana akadai inyaya yakatongwa kare. Handiti isu hatimbozviziva muraini muno kuti mune mbudzi dziri kunzara nekuti dzangu inini dziriko dzese hatimbozvizivi. Nechemuhando zvamuri kuita muraini muno manyanya kutongwa nemadhiredzi ezvezvi munenge muchitumwa nevakadzi kunzi endai munoti wasvika kumba uko wasonwa. Ezvino kuti uchibvuma nyaya ine unonzi wambengi wakaita sei kuna vamwe varume. No, dare mhosva imhosva. Mumusha muno muna handinzwa. Hatingambosorei akaisa muWhatsApp ari right steering munhu here. Dai nditomuziva ndototi tarai mone chigusvani chandinazvo hachitoite futi kana kutokonya ichi kudai ichi kudaira ndirototanga ndabata nemaoko mairi kudzvinyidzira. Handina WhatsApp. Mumusha munomwa muri kuita kudherera kwamuri kuita ndekwekuti
munhu aita chake ega anoti handisi kuonekwa, munhu aita chake ega anoti handisi. Ibvai ipapo muridzi wemusha arimo akasiya akataurira zvaakanditaurira. Kunyange ari munhu wemukadzi ari papa uyu handimutaurire zvandakasiya ndataurirwa nemukoma wangu. Muzingo ndichazokutaurirai mazuva acho akanga akataurwa kunzi izvo mazuva enyaraka, ndo handichakutaurirai zvese. Kana paine zvinenge zvichiita zvinenge zvichiita, kana paine zvinenge zvisingaite, avo vanhu vauya kuzotigadzirisa nenheye akaisa mawatapa akaita zvakanaka. Hatisi kudadara neenda mberi pane hondo inofanirwa kudzimurwa. Dzimwe dzese makadzimura kudhara namai nina namai meki makadzimura kudhara dzakadzimurika. Iwe muradya namai meki wakabvumirana nechitenderano chekuti uchabvisa mbudzi. Iye akapera, hatina kumeke takaindwa isu, tiri kutoingwira muno nhasi. Iyo yamai nini nhasi iripo. Iwo vari kuti handizii, asi zvazvitaurwa namwenda mberi vati tiri kunyarana, asi vanhu vacho tinenge tichizwa hedu kuti zviri kunzi pakati. Ichibva yabva pana mwenda mberi ichibva yauya nhasi yauya zveimwe iri yamunashe futi pakare, hatina kumbozviziva. Asi mombe isi takaiona maronda. Inini pachezva muromo wangu ndakataura mukoma achiri mupenyu, ndikati vanhu zvatakuita hazviite. Mombe haitungwe apa. Uyezve mutemo wemombe, mombe yatunga imwe mombe inotoenda kune munhu atungirwa mombe yake. Kana iri diki anotopamidzira mari. Tinoziva mitemo yese yaitwa nevakuru ndoyatiri kuda kuteedzera. Imi munoda kuchachaira vakomana, munoda kuganhira vakomana, vakomana munoda kuganhira mushauri unovarume uno. Ukati wamadimbu iwo murume wamai avo akasvika kumba kwangu uko 2 days achibvunza hamuna mbono mbudzi yako kuno here. Zvaifamba iwo vanhu vacho vakadi kutora taivaregera akoko tisu takaorera mbudzi. Munhu achifamba apendhaura achitora kambudzi achidziva kuti mbudzi yakaorera. Munhu ari kurwara ane shuga agofamba usiku haagoni kusvika tuka kudai agodai kuchinjika agouya agosvika pamba apa akutaura mukoma ndashaya mbudzi yangu. Ndikati unoitsvaka zvino unoitsvaka wakadai uchirwara, enda kumba mai nini watsvake mbudzi nevana. Nhasi ndoizvo mbudzi iyoyo yakatongwa dare ikadyiwa. Imi munozviitirei kuti mukanga mashaya chinhu munongoenda penyu kwenyu bedzi wakati muchitaura ina handipe herei? Mwana hanzvadzizvo handipo. Munoti zvamukutonga bhuku rinei mukamati taisu magara nemagadziko enyu kuti tisu chaiwo chaiwo fostak ngangadziko. Saka ndimunoona nyaya dzakaita sedzidzi tinogona kudzichengeta muhana medu tikafunga kuti zvinhu zvikutofamba zvakanaka. But ndiri kufunga kuti varume vari munomu nanamai muri munomu maane kunzwisisa kwamuri kuita kuti ichokwadi kuti mune makagara tichidya tichisangana tichingoita namamuka sei, but munomu zvinhu zvinenge zvisina kumira mushe. Nyaya dzanamunashe dzita takatodzidzira titori nawo manhingiri nacho emagurupu acho mameseji acho we have them. Saka patatouya shungu dzedu ndedzekuti sevanhu vari kurarama munharaunda tingabva tati tine nzara tobva tati isupa chedu hatisi kuwirirana. Izvozvi pakanzi paakuuya rori rechikafu hama dzedu hatiwirirani nekuti tagara hatisi kuwirirana. Uyu akatakura bundu rake, uyu akatakura bundu rake, uyu pamwe pacho taakutofungirana nezvimwe zvatisina kubvira taita nechikonzero chekuti hatisi kubudirana pachena. Saka isusu patauya senhimbe chatipa kuti tiuye ndechekuti tiyanane tinzwanana. Andimona kuti mama vane zvavo zvavainazvo mumwoyo zvitoripo, baba vane zvavo zvavainazvo zvitoripo, baba vari pano vane zvavo zvavainazvo, nemi mutoriwo nezvenyu zvamukutonzwa kuti ha but izvi zvinhu zvasingafanira kuti zvidai. Mungasabhuku mune zvekutaurawo here zvamungangofunge maringe kwete nenyaya yebhuku tamboimisa maringe nebhuku renyu panga muchimbotaura nyaya dzekusungwa paye. Muri kuona here kuti nyaya dzirimo? Dzingoperera mudzimba dzavo dzikauyawo kwandiri dzonzi tichazotitoti saka ndodii dzirimo nyaya. Saka ndozvandiriuira dzinoperera mudzimba mavo. Ina hapana chimwe zvandichataura. But maona pari kubuda nyaya yekuti bhuku rasakara ndipo ipapa pekuti ivo vanenge vanetarisira kuti nyaya idzi dzichagadziriswa
ameno vamwe masabhuku varimo vasina kumbotaurawo chimbotaura iwo ameno masabhuku vamwe varimo chimbotaura kana dzisina kuya kwatirika kana tatofembera zvinogadziriswa asi kana vanhu wauya ndopatinogadziriswa nyaya. Alright. Kuratidza kuti zvinhu zvitori correct. So far mamirira zvakaita. Vana baba muri kuzvinzwa here kuti zvinhu zvenyu zviri kunzi zvitori right. But muri kuratidza kuti mune makwirisa mwina. Titsanangurirei tizi. Aiwa akasekuzwa kwamaita mimi nyaya dzachaoma. Ukutoti aiwa riri kore. Nyaya dzatisingafemberi kuti from nowhere kuti takudai so hazviitiki hazvigoni. Kunyangwe kaino zvamunenge muchingonzwawo henyu mudziwe dzenyu. Aya makuhwa. Makuhwa. Hatifambe nemakuhwa. Yeah, ichokwadi mama chamataura. Thank you so much maita basa. Chekutiwo dzimwe nguva mamwe anenge ari makuhwa but makambo ameno baba munoda kuti chitaurai zvamuda kutaura. Taurai zvamuda kutaura. Sunungukai. Takasununguka. Unogadzidzise mwana chete adzirese madziri taurirwa aitwa namai. Ndozvo zvakanaka. Kwete kuvhikirira mwana. Aizvazviti. Ucheta ngokuti kuti mangwana futita chimwe. Mangwana futita chimwe. Nda izvozvo ndiri kutenda kuti baba vazvinzwa ende zvinokoshawo kutiwo kana mwana akakanganisa kana kuti asina kukanganisa but toda kubvisa mweya wokuti aramba achifungirwa mafambiro ake nemaitiro ake tenge tisingade kuti arambe zita rake riri pamberi. Sezvandataura baba kuti zita unozogumisira wakuroona mumasocial media ende vafana vanoverenga mapurisa anoverenga kozi zvatiri kutaura izvi baba munogona yenyu kuzvitora zviri nyore but nyaya idzi tine magurupu emapurisa dzinenge dzichingopinda kozi vari kutotsvagawo masuspect. Muri kubata nyaya dzandiri kutaura. Anything to say? Pamusoro nepadiki hapo pandoda kubvunza sezvo akarumirwa mbudzi nyaya kuti ndinobva tichazobhadhara vakawirirana hatisi kuzvimanikidza. Vane mumwe munhu here wechitatu kana vamwe vanhu vaviriwo vakatora kuti achitawirirana toda kusainira apa nokuti mangwana uyu anogona kuramba zvongobvumirana tiri tu zvisina futi kana sabhuku kuti dai vakauya vese vari tu tisiri kuti vamwe vese arumirwa mbudzi nyaya akarumirisa kuti vouya vachiwirirana pamberi pasabhuku vachisainirana kuti zvechokwadi mwana wangu akakanganisa inini ndabvuma kuwirirana nevava tikusainirana vane masignesi avakasainirana iko kupera kwanovemba kwacho kwavari kutamba. Alright, regai, thank you so much mama zvamataura zvinokoshesesa especially muupenyu. Regai tinzwe kuna mama titange nekuna mama. Patakataurirana takabvumirana ava vasabhuku ivava kuti inini handange ndakabvumira vakatosvikawo vakabva vatonzina ivava muri kunzwawo here nyaya ndasvika yatiinayo muno ndembudzi yakarumwa nembwa asi ndichabhadhara kupera kwani kwanovhemba. Sabhuku vanga varipo vakanga vari asi mune pamakanyorerana pamasigneti apo manje inogona kufa makwana jaiyo ndichinge ndiri ndotoiramba futi toitanga kupiwana hapana pandakabvuma nepapi zvakanyorwa papi. Ameno sabhuku regai tinzwe sabhuku. Taure nchiti sababa avo vakataura kuti sezvo tawirirana pacheno panoda bhuku rekudini rekunyora saka vakazoziva hangu kuti vakazonyorerana here kana kuti zvakazofamba seitwa pandizozi. Alright, asi mimisa sabhuku manje takudzoka futi kwamuri kuti munofanira kunge muchizoziva kuti vanhu ava zvavawirirana kuti mangwana akazogara zvakanaka zvatatenderana kuti takambozvinyora hedu pasi. Nyaya iyi zvatoita ichituma sabhuku madiki kuti vakawirirana kuti nyaya zvatawirirana iyi tiende kuna sabhuku motaura kuti tadini tataurirana singazivi kana vakazouya kuna sabhuku mukuru kuti nyaya iyi kuti vakazoipinda nemasabhuku mukuru kutawirirana pakadai pakadai pakadai. Alright, regai tibva tangoipedza sabhuku mukuru vacho varipo. Hapana chandakamubvunza ndataura wangu hapana chandakamubvunza ndakangonzwa zvekufa kwembudzi vakati kana tinge tataurirana tozokudii ndozoya ndokutaurira havana kuzozwa kana inini handina kuzoita simba rekunotaurira kuti baba mudzi pane mbudzi yakashayikwa asi yazoonekwa iri koko zvichazoita dai havana kuzozwa
saka ina ngoti pamwe amene zvawakaitirana kana baba muninda ndikakuwa kuti wakadzi wakutonga musha hapana anombotonga musha womunhu kana zvese zvatinenge tatoziva tinototaurira ivava ndinoona haundi kushama vari kutoti vanoda kutonga vanoda kudii asi zvinotondishamisa ina handitongi musha womunhu ende nyaya dai ndakagara muno nyaya dai zvakaipaina sabhuku wacho mukomawo hana hwandera ndakavatonga vaitondituma ndichitoita basa racho rekufamba sezvandiri kuita handina chimwe ndichiuya ndichivaturira kuti ndazwa zvakati nezvakati nezvakati zvinapa ndakutoshama kuti tiri kutonga handitongi baini ndaitonga sei kuti nyaya iyi isina kusvika kwandiri kana ava ndakavataurira ava ndikati mauya nenyaya yedu asi pane imwe nyaya yakabva yazosaka ndikana uzomboinzwa mayakabvira kuti tidedze dare ndombotanga ndaenda kwababa mini andizvo zvandakakutaurira handiite changu ndega ini ndatoshama zviri kunzi vakadzi varoda kuzotonga musha uno hazvirei kunzi kana munhu wanzi pakatira wanzi wamuridzi womusha hazvisi izvoba ngavasandikurumizireba ndiri kutochema izvozvizvo ngavasandikurumizireba saka ndati zvinhu zvinoda baba mukuru aripo baba wangu aripo handidi kukurumidzirwa hangu bandapota handina nyaya ndirotonga musha womunhu ba kukurumidzirwa hangu ina handidi ndiri munhu ari kutochema kuchema chaiko zvekutoti vazhinji vari kutondibata maoko pano kana zvandanzwa vachiti muri kudiwa kune vanhu ndatoti vanhu vari kundibata maoko handauziva kuti vanhu vari kundiita matare ekuti handisi kugona kusimudza bhuku handisi kuzviziva izvozvo vanhu ngavasandikurumizire zvisina musoro ini ndiri kutochema vanhu ngavasandikurumizire saka ndambokurambirai kuti ndinoda vabereki wangu ari pano akandisiyira bhuku ari pano chifi ari pano akatiripa munhu bhuku ndozvandabedzi kwete kuda kundizodza zvisina kunaka ba kunyaya kuzodzwa ina handizvide ndotanga nhasi kuita makuhwa enhasi ndane vazukuru hobho 36 yevazukuru haisei kutamba nayo ba handina kana 1 day wandakambosara ndichireva munhu maita basa. Thank you so much. Ndega chekutaura taurai sabhuku kana achinzi sabhuku sabhuku sandi anotonga nyaya saka tiri kuiti zviitira zvekuti pakagona kuti mumwe munhu wetirwa chinhu mangwana ungoti haiwa rikatimirire mazuva enyaradzo asi mukati medu umu mutori nevamwe vanhu vane njere dzinotofunga zvekuti nyaya ikaunzwa una sabhuku haaregere kukokorodza vanhu vake pane nyaya yakadai so yauya munomu vanhu munotoita sei izvozvo sabhuku haapane kuda kutaurira kuna amai avo kuti ngavarege kurama asi kuti ivo vanokokorodza vanhu vounzwa nyaya iripo nyaya yoonekwa kuti yakamira sei irikuda zvipi irikuda kuenda kupi toiita sei saka kana vaidaro ndoda kukumbirai sabhuku kuti murambe muchidaro kana pakaita nyaya endai kwavari muvasume muvauze kana varidzi vebhuku vakazobva uko kwavari vakauya motaura kozi ndoziva kuti dzichataurika idzi kune vanhu venhimbe vakauya vakazodai zvikazodai toziva kuti zvichataurika taurai sezvazviri mobva manyatsobuda pachena kuti nyaya dzakadai sabhuku ndaivasuma ndiba munini here kana ndiba mukuru ndaivasuma panyaya dzakadai zvobuda pachena zvotiitirawo zvakanaka ndatenda hangu.